Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi uno tiri munzvimbo yeMashonaland West Province kuMhondoro, kuya kwamakaona Soko naChera vachikupai nhau yemusha waive neurombwa. Nhau iyoyo tichiri kuifambira haisati yapera, tichakupai part 6 yenhau iyoyo. Tichizokurukurawo kana mambo tichinzwa kuti vanenge vachiti kudini pamusoro pekubatwa basa kwakaitwa nagogo vaya vakambobatsira nhau yenyoka yekudombo shava. Tiri ku Mhondoro padyo zvikuru neSt Michael's Mission kunonzi kwafata, vamwe vachikuti kumikiri. Ndo nzvimbo yatiri kwasabhuku KAPONDA. Nhau yatisvitsa kunoka ndeyababa vari kudanana Nemuroora. Baba vakabatwa vachidanana Nemuroora. Munotondera paya kamhuri yeZimbabwe, tichikupai nhau yehanzvadzi nehanzvadzi dzakamitisana. Vanhu vakazotaura zvakawanda wanda vachiti hazviko, mazozvitaurirei. Asika panoitika zviitiko zvakadaro ndidzo nhau dzatisingafe takasiya, nhau anonzi muchishona makuna ndo nhau dzatinofambira dzakadaro. Munotondera zvakare tiri kurushinga kuya kunzvimbo yeMount Darwin, kuna baba kune murume aidana nemadzimai evanhu anokwana kuita 16. Chaita kuti nditaure nhau iyoyo kamhuri yeZimbabwe, ndiri kuda kuedza kulinga nhau yatafambira kunoku nhasi uno. Muridzi wemudzimai haana kuramba mudzimai vari vese. Kurushinga munotondera vakadzi vepamusika vaitaura kuti tanga takutofunga kuti varume vakabata madzimai avo kane chikomba ichi vakutozodzinga madzimai mudzimba, tipindewo isusu tisiri mudzimba. Asi chiri kutinetsa ndechekuti hapana ramba mudzimai vari vese. Ndofunga ndosaka system tazvida akaimba kuti rudo ndimashingise, mudziva ndinonyura kunyurira rudo. Ndo nhau yatiinayo mhuri yeZimbabwe. Saka kutanga chirongwa regai tisvike pamba pasabhuku. Tinzwe kuti sabhuku vanoti kudini nenhau iyi. Tozosvika pamusha tichinonzwa vacho vananyakupara kuti vanoti kudini nenhau yakadai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri palevel remujolo. Ndini sabhuku Jacob KAPONDA. Total namba dzangu dzikituka. Aiwa ngo. Mune nhau dzakaitika muno dzemakuna chekuti munhu Tezvara akarara Nemuroora kuita mudzimai wake. Saka ndo nhau dziri munomu. Dzakwamuri kuti muzvigadziridzewo imi vari kumusoro. Hanzi zvakafamba sei? Makanzwawo nyaya iyi sei? Ine manzwiro acho ndeyekungoti bedzi vari kurara vese Nemuroora. Toto kuti vari kurara vese Nemuroora
kusvika varidzi vemukadzi vazviziva kuti ndo zviri kuitika, kuti mukadzi wangu uyu ari kurara naTezvara. Saka ndipo vakaita nhau dzekuti vagadziridze kuti vaite matare naiye kukanganisa wacho. Saka anonzi akabvuma, ndanga ndisiko zvangu kuti wangu ndakazviita. Asi semazira amunoita munzvimbo muno, nhau dzakadai dzinomboitika here? Dzakaita saidzodzi? Kashoma shoma. Nhau dzakaita saidzokuitika dzinoitika apo nepapo kana kupera kwemakore mashanu kutomba kuti zvakati. Asi muno munobva zvakotanga kungoitika wezvino. Ini ndinoitwa Jotamu chamunorwa nakuti Jotamu chiwashira. Tine nyaya yakaitika mumusha. Nyaya yakaitika mumusha ndiye munin'ina akatora mukadzi wemwana. Mwana waakatorera mukadzi mwana wemukoma. Mukoma vakashaya kwaane makore. Vana ava tisi takasara tichivachengeta kubva vari vadiki kusvikira pari nhasi. Asi chakazondinetsa ndechekuti ndakazonzwa vana vauya vachiti, baba, ndo nyaya yaitika, munin'ina wenyu apinda mumba medu. Saka takambozama kuti tigadzirise, tichida kutinzwe kuti nyaya yacho yakafambika sei, nekuti hataitanga tangomhanya tisati tanzwa chimiro chenyaya. Saka tagadzirisa nyaya iyoyo, takasangana nemashoko ekuti baba vakabvuma kuti hongu ndakarara nemuroora. Muroora akabvuma achiti hongu ndakarara nababa. Asi muroora achibvuma akabvuma achiti ndakamborowa ndikazvimba kumeso, vaindimanikidza. Saka vanhu vakabvunza mubvunzo kwaari sezvinhu zvanga zvaane makore kuti iwewe zvawakanga uchirohwa wakaudzani. Saka iye akati handina wandakaudza. Saka takazama tikamhanya nayo nyaya, ikapinda matiriwo, tikati semhuri regai tione kuti pamwe pane zvakaitika panyaya yekuti kana zvimwe zvichiitika vamwe vanoti zvinoitika nemushonga. Takabva tikaenda kwatakaenda tichida kuti tinoona kuti mushonga here. Tichienda kuya uko, baba vakabata muroora, vadzimai vavo vakaramba kuenda. Pakamboita meremere, vakomana zvavarwadza kuti hatina kukwana. Zvazviripo kuti tinofanira kukwana tese tizive kuti chii chiri kuitika. Sezvinhu zviri kubva mumba imomo munofanira kuti mai vange varipo vachiziva kuti pamwe mushonga wacho vakatora vese. Mai vakaramba kuuya, vakati handiuya. Mai vakapindura mhinduro yekuti ina handizomusha imomo, itai nyaya dzenyu, isi nobva tazokwanisa kupinda. Asi patakapinda n'anga haina chayakagona kubata, nekuti n'anga yakanga yatonzwa mheremhere, nobva yatonzwa nyaya yekuti hapana kumira zvakanaka. Saka n'anga yakanga yakutotya kuti ikada kuti ipinde nyaya inogona kusungwa. Saka n'anga yakabva yangoti yananisa, nobva yangoti gadzirisa. Kugadzirisa kwakaita n'anga ndiko kuti zvechokwadi yakagadzirisa ichiti imiregererai munhu uyu, nekuti zvinezvi mushonga hapana mushonga wandiri kuona. Munhu uyu ishinwe, munhu akangoshinwawo. Saka zvinhu zvakangoti bva ikoko tese tisina chokwadi nezvakaitika. Tikangosvikawo tikauya, tikasvika pamusha, ndobva taedza kubvunza muridzi womukadzi nekuti isusu semhuri hataigona kutungamirira muridzi wemukadzi. Muridzi womukadzi akapindura mhinduro yekuti kubva zvinezvi handichada kana munhu anotaura nezvenyaya iyi, chinyararai, ini ndapindirana nani nababa wangu. Baba kubva nhasi mukandiona musanditye, nekuti mabvuma nyaya indazvizivawo kuti ndozvamakaita, saka indakuregererai. Saka zvadaro saizvozvo ini sababa ndaifanira kusumuka ndichinoudza sabhuku, asi handaikwanisa kusumuka ndichinoudza sabhuku nyaya yatsindirwa futi zvokuti musaifambise mberi. Ndakazoona kuti
sokuudzwa kwandakaitwa nevana tikasvika patakasvika ini kuti ndiende nenyaya mberi handina chandinoziva, vana ndio vanoziva nyaya yavo, saka handina kukwanisa kana kuti ndizoenda kwasabhuku kuti ndivaudze kuti ndo nyaya iripo kusvika pari zvino. Asi zvanga zvichindinetsa kuti zvino ini ndichaita sei, asi ndanga ndichitopedzisira futi zvendazouya kwasabhuku nokuti zvazvichingoninetsa kuti kuzozvikaga zvakadai kwasabhuku akazozviziva anozoita sei. Saka izuva ranhasi randanga ndichitofungawo kuti ndichaona kuti ndichauya ndongokurukurirawo vasabhuku kuti ndo nyaya yakaitika, asi nyaya iyi varidzi vaya vakati imboimisai ari muridzi womukadzi. Asi vakomana vakanga varipo, zvinhu zvanga zvichingorwadzana nhasi kuti vakomana zviri kuvarwadza kuti nyaya iyi mabudiro yakaita nemaperero yakaita haina kupera zvakanaka. Saka tinokutendai nekusvika kwamaita tisingazive kwamabva nako, sezvo imi mangoyergara mungosvika kusvika kwamaita imimi ndiofunga izvo kuti makuchitiitira kuti zvinhu zvedu zvitinakire, kuti isusu zvazvitosvikira pakuzosvika pakutemana, nekuti munoziva vanhu vanenge vawirirana kwemakore akawanda hazviite kuti vanhu ivavo varegedzana. Saka zvamapinda imimi ndinofunga iye zvinokutaura kuno tese tichasara takasununguka, nekuti miri yedu nehana dzedu tatichingodedera tatisina kana pakanaka chatakaita. Saka ndingangoti nemashoko iwayo ndo kumira kwakaita nyaya yacho. Ameno pane pamusina kutitsanangurira pakuti mwana aitaura kuti tingati vana vaitaura kuti baba ndo vari kurara nemwana wedu nemudzimai. Zvanga zvabuda sei kwaizvozvi zvekuti ndo nhau iripo? Vakazviwana sei? Vakavawanikidza here kana kuti vakaita kunzwa nemakuhwa? Nyaya iyi mabudiro yayakazonoita ndiye kuti iyo ndichitsanangurirwa ndiye kuti Muroora akakumbira foni. Akumbira foni iye haana kuziva kuti foni inotepa. Saka pakazorofona Tezvara tafirwa nehanzvadzi yedu. Tezvara akafona ari kuudza Muroora kuti kwaitika nhamo. Saka pakufonerana kwavaiita ikoko ndo pavakafonerana vakutaurirana nyaya dzakadzama zvakazokonzera kuti zvinhu zvese zvavaitaura zvipinde mufoni. Saka foni iyoyo ndiyo yakaburitsa chinhu yakazoita kuti zvinhu zvibude. Asi imimi sekufunga kwenyuwo henyu, nyangwe musina zvamakawana kun'anga, munoti zvinhu zviri zvega here kana kuti zvine chakaitisa izvozvo? Zvingave nemishonga here kana kuti chingoriwo chipfambi? Isusu tinoti sokuona kwedu, saka makawana takasumuka tichienda. Isi tiri kuti isusu pamwe mushonga, tiri kuti mushonga, nekuti zvinhu zvacho izvozvo hazvina kutanga nhasi, ende zvinhu zvanga zvichimboonekwa, zvichimbotsanangurwa, zvichitombotaurwa kunzi taona, vamwe vachitoona, asi pasina changa chisumuka. Saka isusu tiri kuti pamwe mushonga waakanga achishandisa kuti asvikire pakuita izvozvo. So tisingazive kuti ndizvo here, sokufunga tiri kufunga saizvozvo, kana kuti ushinimwo wakangoitika kuti zvive zvinoitika. Isusu tinoshanda nemakuhwa asi tichitsvagurudza chokwadi. Tinonzwa zvakare kuti mumhuri menyu mune mwanasikana akarara zvakare nababa vake, akavazadza utachiona hweAIDS, baba vakasvikira kufa, amai vakafa, iwo zvakare ndokuzofa. Ichokwadi here ichi? Iyoyo naiyoyo ndingati taingoenzwa futi semanzwire iwayo, taingoenzwa semanzwire iwayo atiri kuita iwayo, kusvikira mwana iye akafa, kusvikawo baba wacho vakafa, kusvika amai kunofa. Sokunzwa kwatakaita inyaya futi yakatsikwa saiyoyi. Mai vakatobata zvinhu, asi mai vakadoramba futi nyaya iyoyo kuti ibude. Ikatombosvikira pakuda kuti iongororwe kuti ingabude sei, mai vakaramba kuti hazvina kuitika, ndomba vazviramba, asi chiri chokwadi chokunzi zviri kunzi zvakanga zvaitika. Manzwira makaita akamira sei? Tanzwa kuti musikana
mwana wavo musikana akanga aroorwa kune mumwe mushando kuzodzoka mumusha ozopedzisira kudana baba panova paakauya ane utachiwana, ndizvo here? Mwana ndingangoti akanga akaroorwa kune murume, anga aine murume, asi kuzonofa kwake akafara murume. Ndaindoitwa Washington Chiwashira. Ava ndisabhuku wedu, sabhuku Kaponda. Ava ndivo baba vedu ava. Nevavo ndivo baba vedu ava. Ndakasara navo pakasheka baba. Tichitaura iye akaitika nemukadzi wangu. Yakatirwadza. Nyaya yakabatwa nevadzikoma vangu vari kumabasa. Mwari ugwiri, mwari pakatira. Ndobva vandifonera zvikanzi shamwari tiri kuuya ikoko. Kuti kwakanaka here zvikanzi tiri kuuya ikoko, pane nyaya isikuti nyaya yawembotudza iya uchiti tawana baba Nemuroora takatiza, tawana baba Nemuroora takatiza. Saka zvaiva zvisingaiti kuti tigare pasi tisanyadzobata chokwadi kuti ichokwadi here, zvaiva zvisingaiti. Saka zvinezvi tazonyatsoona nechokwadi, proof taanayo. Saka tiri kuuya ikoko. Nonga vagara dzenge 2 weeks here, zvasiri 1.5 week. Ndobva vambogara. Zvikanzi usambofa kwataura chi umwe munhu, iwe uchingonyarara chi. Takasvika pakugara, takagara ndobva tatombogara, ndobva tasiyana nazvo. Vakomana vachiti tiri kushaya mari dzemabhazi dzekuti tiuye kuno. Friday vakazondifonera zvikanzi uri kupi? Ndikati ndiri kumba. Zvikanzi tiri kuuya ikoko. Atiri zvikanzi nhasi tori murodhi kuuya ikoko izvezvi. Ndibva ndazoona vakomana kuti vakazvosvika manheru, vakasvika nekumba kwangu. Zvikanzi atauya vakomana, tada kuzogadzira nyaya iyi. Ndikati apo ndasingadozivi kuti nyaya iyi indori nemanhiriki yanzi mai yenzi manhiriki namaaudio. Mukomana akabva kutefi, ndobva ndakuharare. Muridzi wemukadzi, uzi muridzi wemukadzi mutini wangu ini. Ndobva nekuharare. Saka pakabva nekuharare akabva auya nesipika rakasvika zihuna. Kana vese ana baba vangasati mboziva kuti inyaya iyi yatodedzerwa pano, hapana munhu angachimboziva kunze kwangu ndiri kwano. Nababa vangasamboziva kuti inyaya iyi. Ndobva vese munhu wese ndobva kana iye muridzi wenyakuita nyaya angasingatomboziva kuti inyaya iyi yandadedzerwa pano. Vakabva vatoya vese nemukadzi wacho vese vari kutu vasingatombozivi, nevana vavo vese. Umwe ngari kusouth, ngari muna mundai atosvika umwe yati. Ndobva wasimuka mukoma wedu isusu watoteera isusu. Ndobva wasimuka, ndobva atanga kutaura zvikanzi nyaya yataunganira pano inyaya yababa agoti namai goti. Baba agoti namai goti havasi kudi, havasi kuwirirana. Zvikanzi zvavasiri kuwirirana, vari kuwirirana nenyaya yekuti baba ava vakanyenga mai goti. Mai goti ndobva vabvunzwa mukadzi wacho, ndobva atanga kuramba. Vakaramba nyaya iyo, varamba. Ndobva vanzi kuna baba ndobva vadi, ndobva atanga futi kuramba futi. Zvakanzi zvatiri kutaura hatisi kupenga. Kuona tichiuya panapa hatisi kutombopenga, bhozi tade kusiya mabasa edu tichifambira nyaya iyoyo. Ngomana angobuda panze, ndobva vatora zipika rake rakadai rakabva nari kuharara. Ndobva arisamusiya. Zvakanzi handida kuti tiite zvokufungidzira kana kuti tiite zvokuti tinongedzere kuti iwewe ndiwe unenge unizwira kana kuti iwewe ndiwe unenge unizwira. Toda kuti munhu azvinzwire nyaya iyi. Sipika yakasika pamusiya. Yose ndobva anyarara. Ndobva watanga kutaura zvese, vakataura zvakawandisa zvokuti baba vacho vachitaura zwi riri pasi sura rakatanga kushoshomera so. Zvakazoitika ipapo zvokuti nyaya iyi haina kuzi hatauzi ini kana audio yacho ndakatonzwa musi wacho newo. Kasi handikwanisa kuzosvika pakupera kwaaudio yacho bhozi mama tova nehondo. Muridzi wemukadzi anga akutoita hondo, akutosimudza matanda, akutoda
munhu wese anga ari papanga kuti arovechi baba. Audio yaimboti chiko? Audio yaiti kumukadzi aitaura zvainzi imimi hanzi iwewe, handiti iwewe ndiwe muridzi wechi ndimika vakuasha kozi kwakaitika nhamo yehanzvadzi yatete vangu inini hanzvadzi yana mudhara zvakanzi iwewe ndiwe muridzika wenhikini ndimi nitore vakuasha kwamadyira vana Tezvara ndimi ana Tezvara kandi ndimi unofanira mchitodi unofanira mchitoriko zvakanzi aiwa tofanira tiriko zvakanzi saka asi ipapo ndakazonzwa kuti vanenge vakati saka imi muri kufamba sei handiti hanzi muri kufamba sei zvakanzi inini kuno baba godhi vangu achiti ndiri kuuya kozi mukadzi anga asipo mukadzi angaenda kumasvingo kwavarwara baba vacho zvakanzi murume ari kuti mukomana ari kuti ndiri kuuya saka hanziva kuti ari kuuya ega here anogona kuuya nemota yenhikini yemashamwari ake kubasa saka hanzi andiyazoziva kuti mukomana ari kuuya here kuno kuzonitora zvakanzi alright murume ndanga kuti alright saka ndingako ndiwo matauraita audio iwawo mene kumberi uko kwanga kuzotaurwa uko asa kuzosvikako nekuti kwamama ane hondo kana inini ndaida kutoinzwawo handisatomboyanzoinzwa audio yacho kuti yakamira sei ndangoinzwawo pakati kwese kuva yanga yava hondo. Imimi mati muri mutwini wacho? Mane makore mangani? Ndane 34. Aha. Saka imi mataura muchiti maimbotaura muchiti apa tikupaona zvakanaka. Ndezvipi zvamaiona munguva iyoyo yamanga musina henyu proof? Zvakaitika zvokuti tichifamba taigona kuona baba ivo muridzi vakazotora mudzimai wangu handiti vaiti vachifamba so vaigona kuti vachisvika so vaigona kuwandira vohwandira ini ndobva ndavaona ivo vana kundiona ndobva ndavaona mudara uyu ari kuti sei apa ndobva ndafamba saka ivo vaitira kuda kufona vachakufonera mukadzi uyu saka mukadzi aigeza saka foni yaingoringa sina kunhu ari kudayira saka maiteme dzangu maizai dzapera manikati achirekeza ndida kutora ngoro ndinotakura mapango angu bhozi ngoro aida kubuda futi nemuwana vaida kuenda kuenda naye kure komudhara ari kuti sei chirekeza ndimhai pamba notora ngoro bhozi ngoro yakatomirirwa saka ndakabva ndapfuura padhuze navo so ndara vakahwanda handa kutaura navo ndakabva ndapfuura ndichafanike sina mubvira mbavaona ndabva ndangopfuura so ndabva ndaenda ndobva ndasvika kune vanhu vacho vanga vakamirira ngoro andida kuti ndivape ngoro ndobva ati wakumana imimi zvamama makamira pana maona chii kanzi hatina zvataona amukatati hamuna zvamaona imamuri apa kanzi hatina zvataona ndikati komudhara muna kumuona here sanzi hatambomuona ndikati handi tafamba tadaiso takumhiri nechekusekendari parakazovaona haudi hakutofamba vachitoita fanika kutoenda imwe jeni ndobva vaenda ipapo handina munhu andisina kumboudza ndaiti ndichingoona bedzi chandaona chete ndaitotanga kuudza mukomana shamari zvakadai mukomana ingati alright ana mudhara vese ndakavaudza pana munhu hakuna munhu asina mboudza ndikati zvinenge zvandaona inini hazvakundifadza zviri kundirwadza vai kuna muchemberi ndichivaudza muchemberi wangu asada kunzwa nhau muchemberi wangu achitori munhu anga aitoshidha dai muchemberi kwai muri kundipopotera chii ndiri kutaura zvinhu zvandiri kutaurirai makavaona makabata chii ndikati aiwe nhareke ndabata ini nhau kuti tigare pasi kuti baba ava tivapomedzere handida kuti tivapomedzere isu ngatingosiyei zvana zvadi zvakadaro akomana ndobva ndaudza vese ari kugweri vese ndobva ndavaudza kuti hando zvinhu zviri kuno vakomana akangoramba angotira zvakanzi iwe mukomana isaziso rako iroro ramba wakadaro zvichokwadi vakomana vega rakandifonera
iwewe usanongedzere munhu kuti kana kumuudza kuti kusvika pakumuudza kuti iwe ndakakuona pakati ndakonyarara ndakuvashauta kana kwadi ndakonyarara chizivi ndobva tafamba futi mwemusi chitobva kudhibhok varaunda futi mudhara futi mudhara wangu ari kumberi isati nemombe saka mudhara akaona mombe ndobva vanzvengira saidi kwerodi waya uku vachitiza murodi ndina mudhara ada mudhara nemufeso papo maonei sikanzi apa chendaona tikati amuna here munhu wamaona kumberi uku ari kumberi uku anga ari kumberi uku achiyochi watatiri kuno sikanzi munhu endamuona but ndangoita zvongomuonera kure saka nziziva kuti afamba sei tafamba tichitende ku saka mudhara akabva atondabva nzvenga bva atobuda muroti bva atondapere dzimwe dzimba dziri pane paside perod bva atowanda ipapo famba totouya nemombe dzedu bva tasangana nemukadzi wacho ndambotara naye ndangoti iyo angoti mamukasinya kudiro mamukasei vaitodzika kuenda kuzasi ipa ndakazoudza mudhara kati handimaona zvatataura pane kati munhu pane munhu atinzvenga apa asi imimi hamuna kuzviona kasi pane munhu atinzvenga apa chitarisai munhu ane muna mai avarudi akutotera akutodzika futi kuzasiko ndobva tagara futi tagara saka semunhu ari pamba nechifamba achitenderera ndikutenderera ndaiti ndichiona mazijuru ari kumba ne mazijuru akawanda ari kumba akuseri ndaiona nzvimbo ndoona nzvimbo muna apa napa pakatovata vanhu inzvimbo indiri hombe asi nzvimbo diki hachi munhu atawabata sei nditomboona paine makekenywechi enzungu ndoratidza kuti vanhu vangu akatogara saka ivo vaita vakaona kuti ndasvika kana nzvimbo yedu yaonekwa maiti vaizviona sei vakaona kuti nzvimbo yedu yaonekwa aichinja futi nditotenderera futi ndikufamba zvonge chitotema zvanga zvinhu zvana chitotema famba papa ndinoona imwe nzvimbo futi nzvimbo iyi ndivarazoudza hanzvadzi yangu inini varamuudza ngati ainini nyaya iri kundibata nekuti zvandiri kuona inini vanhu havambova vana vechikoro vanhu vakuru vanotoita zvinhu izvi vari muarea ona paipai zvezvo ndaona zvese ndaitoudza akomana ndaona zvakadai nzvimbo idzi so bati kuti ndibate munhu kuti iwewe ipapo zvazisingaiti ndaida kuti ndinyatsoti zvinhu zvonyatsobuda pachena pasambowana munhu anoramba kuti handisini kana kuti uri ndifungidzira sezvakaitika ipapapo zvakasvika pakuzviita zvega mukomana akataura kuti inini munhu wangu ndakamutrepa ndakasvika pakumubata ndamubata baba ndobva abvunzwa ndobva anzi imi baba imi hamunei kunditiza kunze pazi musasa iro usiku baba hana chakataura akabva atizii ndobva ndakati futi naye mudhara hamuna here kunditiza pamhiri apa baba hana kutaura akatizii ndakati naye mudhara hatine here kusangana kuzasi uko muchidzika kuzasi makatitiza makaenda pane mumwe musha baba akabva atizii handiti ndakati baba imimi apa pane nzvimbo zhinji apo dziri apa dzakawanda zvekuti taura kuti tinhirikineka tinogona zvese zvataivataura izvozvo havana chaimbokwanisa kumbotaurai kuti zii saka ndo zvataiuda kuti zvingosvika pakudaro semaitirikira zvakaita zvakaoma sekufunga kwenyu zvinhu zvaitika nguva izvi zvinhu zvichiitika inini kuona kwangu ndaivaona inini maziso mangu ndaivaona pamwe zuva rada kunodai rada kunorereka so pandaivaona inini kasi pandakaona vachidzika kuzasuku ndavaona makuseni zvekuma10 kuma10 mudarani chibva kuzasuku ndipo ma10 chibva kuzasuku 10 dzekuseni dzekuseni zvizoita kasi nguva zhinji dzavaita zvemanheru nenyaya yekuti ini ndaigona kuti ndichibva kuseri ndaigona kubva kuseri nemombe iita
chinadzo kuti bata bvudzi yamudhara iyi kusenseni iri kubva kupi bvudzi ichitobva kumba chidi ichitobva iri murodhi yebhasi tsoka yamudhara iyi iri kubva kupi tsoka bvudzi uye ndada kutoziya bvudzi dzawo dzese ndada kutoziya kuti yakatsika apo ndoti ai ndeyamudhara yakangotsika chiti payatsika ndeyamudhara mudhara ari kubva kupi saka zvinhu zvinonga zvaitika usiku izvi kazhinji kacho zvaitika usiku. Asi tichitarisa mudzimai wenyu unhu hwake munoona semunhu agara ari pfambi here kana kuti munhu anogona kunge akashandisirwa mushonga kuti azopedzisira kuita unhu ihwohwo? Inini ndinofanike vakashandisirwa mushonga kana zvavanga vachiita zvechipfambiwo zvacho kune kumwe kunze nevamwe vekunze baba ndikwanisa zvangu kupataura nekuti handina munhu wekunze wandakambobata vainaye kana kuti wandakasangana navainaye kana kuti wandikati uyu ipapo ndingarewe nemi apa pana mudhara apa ndo pakashandisirwa mushonga nekuti ivo vakutaura ivo vega vakasvika pakutaura kuti handisi kutomboziva kutoti baba havaindishandisira chii vanenge vagona vaishandisira chii mushonga isusu ngatichifambei tionewo kuti zvavaindishandisira vanenge vaishandisa mushonga kuti hanzi vaitosvika pakutondirova nditozvimba kumeso hanzi mai ndakatovaudza kuti ndamuka ndakazvimba kumeso kasi havana kutaura ndakarohwa nababa hanzi ndamuka ndakazvimba kumeso nepo futi ivo mai vacho mai vababa mudzimai wababa nonga vakatombosvika pakutotaura futi nababa nemurume wavo vachiti hanzi akatombotsiura ndakati zvamuri kuita Nemuroora asirai ndisingazoziva kuti ivo pavakatsiura vakazoudzawo ani havana munhu vakakwanisa kuudza kuti baba havari kudanana Nemuroora nonga vakangotsiura ndobva ngozvinyararawo saka ndozvandiri kureva kuti zvinhu izvi zvikaizvi nonga pamatsiuriro avakaita nonga vakatsiura vachitiwo zvinhu zvenyu zvanjenjemera zvakuonekwa zvemushonga wedu nonga ndokutaura kwawakaita nekuti ivo kutaura chokwadi chaivo chaiko havana mudhiramboudza amiri pamakaudzwa mda mai ava izvozvo ndakazvidzwa izvozvi asi chakandinetsa zvaizvo ndakazvinzwa izvozvi panyaya iyoyi asi chakatinetsa ndechekuti kana samai Muroora achinzi ari kurara nemurume wavo vangadai vari munhu angadai akanga atosumudza nyaya atotiudza kuti muri kunzwa here vana baba mukuru kuti munin'ina wenyu mushinwi ari kushinwa neMuroora havana kukwanisa kuzviita izvozvo ndakuzvinzwa ndakatozvinzwa ipapa. Asi sekufunga kwenyu afe yenge ane nguva yakadi yenyaya iyi vanhu vakadanana nguva yakareba seya iyo vachitaura vakati 3 years vakati zvare 3 years kasi 3 years inodarika 3 years zvinopfuura nekuti nyaya iyi haina ndakainzwa ndiri kubweyo shuya kunoku ndonyaya ndakatoudzwa nemakumazvanzi iyo chitobuda muno zviri nani kutoti musha wedu hausiri musha waparara hakusiri kumusha baba ari kudana Nemuroora ko tiri kunzwa kuti pane nhau yekuti mwana baba vanogona kunge vatori nemwana neMuroora ichokwadi? inogona kuita true nekuti vane mukamwana akasikana kadiki anonge pamukari kuma 3 years iko 3 years 4 years iko kavainako kadiki. Muroora haana kukwanisa kuzvitaura? Haana kukwanisa kuzvitaura. Tabva ipapo ndobva ndaudza nyaya yataurwa nditi yataurwa yapera. Mai vacho mudzimai wacho akabatikana ndobva kuda panze ndobva mine kwakanofende iri panze nechi chakaitika panze ipapo ndakazona vangounganirwa nevanhu panze ndobva sana baba ndobva wabvunza zvikanzi mai taura kuti mutaure zviri pamwoyo penyu nekuti matadzirwa imi modi mutaura kuti ini ndoda chakati chinobva pano choenda kumusha kwenyu imi. Mai vakasvika pakutaura zvikanzi inini hangu handina chandodi handina chandoda pazvinhu izvi handizvo
zvichireva kuti vaizivana. Indetwa takaedza chiwashira panyaya yese yataurwa kubva kumukoma nemwana wangu, handina pandinopikisa nekuti inyaya yakakurukurwa ndiripo, nemufambisirwa yakaitwa ndiripo, nematauriro aitewo mukoma wangu nyakutadza aingooneka kuti ane mhosva. Saka imimi mafungiro enyu nhau yakadai sei manga mauda kungoinyarara semhuri? Handiti munoziva kuti makuna anogona kukonzeresa kana kusanaya kwemvura chaiko? Chinhu chakaita kuti nyaya inyararwe inyaya yekuti muridzi womukadzi ndiye akavharavhara vanhu vese vaiva varipo kuti nyaya isataurwe futi. Taurai. Ini ndodzi Chinamo Mujati, ndakaberekwa kumarondera kumausekwa, ndikaroorwa kwasabhuku KAPONDA nemwana wavanonzi Obeti KAPONDA. Anogara kuBulawayo. Ende inini ndafara ndichizofarira Andrew Neshamba auya afambira nhau dziri kunyadzisa mukati medunhu redu kwaKAPONDA. Muzofambawo zvakanaka vedu vevabereki, tatendo masvika munzvimbo yedu. Kopa nhau iri kuitika munotiwo kudii nayo? Inonyadzisa. Inonyadzisa zvikuru zvekuti unotonyara dai vakanyenga havo muzukuru kwete muroora. Zvaive zviri nani. Baba nemuroora ndosaka mvura ichiramba kunaya. Muchiitika zvinhu zvakaoma mudunhu rino. Zvakaoma, zvanyadzisa. Ndasvika pakunyara. Ndiri muroora wavo asi ndasvika pakunyara chaiko. Muchitaura makananganawo nemukadzi benyu, ndezvipi zvamunoda kutaura? Mukadzi beyangu ibenzi. Sasika muchaira hana kumbobatirwa shamu. Kana kuti titi mushonga, ndinotofuti pamwe kunyepa. Kuzvida kuya hakuna kana zvakadaro. Kuzvida, ini ndakatombomubvunza. Tichienda kunhamo kuzasi kwaitika nhamo kwaMudyiro. Ndikati ambuya nyaya dziri kutaurwa idzi muri kuzvifambisa zvikanzi ndezvenhema muzukuru, nhema pana akazvibata here? Ndikati asi ambuya kana muchidaro zvinhu zvinonyadzisa panyika. Ndakatotaura nawo. Feya ndega tiri tu tichienda kunhamo vakandirambira. Saka zvinhu zvinotonyadzisa, kunyadzisa chaiko anyadzisa mukadzi beyangu. Pane nyaya yababa nemwana vakaonekwa vakarara nemwana naamai. Vakaonekwa zvechokwadi vakarara. Mai vakazobatwa chirwere cheAIDS chiri kumazuva ano. Mai vai vakaramba kunwa mapiritsi vakati handimwe ndotofanira kutofa newo mwana. Ende havana kutombaanwa, mai vai vakadzimara kufa. Asi baba vachidanana nemwana zvataiona isusu next door yangu. Vaitopinda mubedroom mese nababa, ndotodedzawo next door yangu kuti uyaimuone kumwana wezvaapinda mubedroom nababa vari kuitei. Isi tichingoinzwawo nyaya iyoyo, asi mai vakasvika pakufa, baba vacho vakazofa yatsikwa isingataurwe. Ndiyo nhau yanga ichitaurika kamhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa kanyaya iri kutora nzvimbo. Pari zvino tava kuda kuti tichienda kumba kwemudzimai wacho akabatwa nababa, tinonzwawo kuti anoti chii nenhau iyoyi. Tazobva kumudzimai wakatochienda kuna baba vacho, tinzwewo kuti vanoti chii. Asi zuva ranhasi wangu ndodzatekaira. Ngatisanganei mangwana tichikupai part 2 yechirongwa chino. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. It's bye for now. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.